Amen. Munhu ngaave smart kubva paanodini, paanorara. Kana uri mukomana nebhutsu dzinodyiwa nembwa, obva sei vakambofuma vachitonga imwe nyaya yefoni. Vakomana varara mumwe chete, nobva pashayikwa foni ano vaya vanosimbobawo vaya vatopomerwa kuti iyo nyaya nhau yako yekugara kudai nepamusina mbavha yatopo pakashayikwa chinhu iwe wambopfuura nepo havareki. Foni yashaya ko bhutsu dzangu alright adzakakuritswa na uya urewo every bhutsu out. Saka vanhu vaita sekumudherera so nobva amudega achikanda every bhutsu idzo dzimba dzavakomana kai kana kuine chinhu chinotyisa kupinda kungonzwa zvinzi deme boys. Asi akomana kana maenda edzai kunogadziridza zvinhu izvi zvishoma. Zvinhu zvako zvinyatsova well packed. Vanhu vachinyatsona kuti kana ukada bhurukwa haringe riri midzonga riri pariri kozi rimwe raunonyatsona kuti rangobviswa ka unonyatsoritesa mavhisirwa ndo zvakaunyatsona nemasimba kuti vachaita baba nevana ira musadaro vakomana. Zvinhu zvese zvinotangira pasmart handiti epamungoramba kungova smart ndo zvinotoenda munjere, because hakuna munhu angati iye anoita zvinhu zvetsvina njere dzake dzoita smart kunyepa apo inhema. Because njere dzinokuchinja behavior kuti zvausingade kuramba kwako tsvina exactly ndo behavior yako.